Madoka chere mabuja akanaka tauya nodzanyasi zuva rochigumi nosere mwedzi uno waMbudzi. Tiri kutandano kunyepa zvareketi vanana malinga mvura wari kureketayo kuti mangwana kunenge kuchipisa zvokutoita madhigiri anoita 32 apa kunenge kuribekana makuti zvokutoti kupfekerai heti dzomurara dziya kana kutoita zvokugara imo munofura mhepo pamumvuri chaipo bvute kuti zviite zviri nani. Mukareka uko dando kwai munogona kundoerekana mapunzumuliwa nokusaika kwemvura mumwiri. Ipapo pokare kwai gomwai mvura yakawanditsa kuti murambe muino mvura yakakwana mumwiri. Mvura kwai chagoya sondo rinouya, asi kuziva kwedu kureketa kuno wazhinji wari kuita zvokurima nokupedzisa kujarajara kuti zviite zviri nani. Idi rambai makaita kudzvanya mabi angu zviite zviri nani, taramba wasunza gore rinouya. Gift Ostalos Siziba akaenda kuAmerica uya tagokunyepai akaita kudadisa mureketo wacho waakagopa nozuro kuObama Foundation Forum for Democracy wakasiya kana iye Obama wacho ari kuita kugutsurira nokumwira mvura kuti aiwa uyu mufana uyu anora mangwana tsvinu. Aiwa rekai tigotenda kuti zvaakareketazvo idi ndo zvinosanganika newazhinji akatendetsa zvakanyanya waStrive Masiwa kuburikidza neiyo Joshua Nkomo scholarship yawakamupa kuti aenderere mberi nofundo yache. Zvakanga zvatoramba idipo paye, asi tinotenda kuti ramangwana rakajeka nomufana uyu. Wazhinji wamwira mvura idi, rekai tigoona kuti zvinopera sei. Mary Mubaiwa anga ari mudzimai waChiwenga kwaiya takanhuhwa mhosva yache yanga iri kunziyo yanga ari kunetsana nawaChiwenga. Kureketa kuno agonzi nyaya yache yokuhwaritsa pabodzi nokusaika kwaChiwenga wacho ndokwaita kuti nyaya iyi ibisiwe kumatare odzimhosva, asi heno upenyu hwakagona kuzoboeka pokare nyaya yacho inosimudziwa. Rekai tigoona, asi kuona kwedu ndokurekererwa kwacho ikoku kuna Chiwenga kwaari kutoita. Rekai tirambe takaringa iko zvinoenda. Job Sikhala kwai achazoziwa musi woMuvhuro kuti achapuwa bhero chere kana kuti manyepo. Pakaita kunyangariwa. Nyasi aenda chekudare yodzimhosva kukange kuine vanhu vakawanda. Paapinda vanhu watoita kuita kufara chaiko kunge vanhu vari kuona Jesu. Wabva wadanidzira wese kuti wiwa wiwa wiwa. Unobva watoita kuona kuti idi vanhu vanomuda. Chirudo rwanhu aiwa rekai rurambe rwakasimba. Nomazuva anoita 159 arimo mujere hwi kuburika. Tiri kutenda pokare kwaipapapa mapurisa agosunga vanhu 2 wari kunzi ndo wakabhinya mufana nemakore mapfumbamwe mumwe kubhinduraku. Zviri kutoita kuhwadza idi nyaya dzimuburikiro wadziri kuita kubva zvaita unge wari kuita kutumana kuti ime endai kobhinya. Takutomirira ipapa kuti tione kuti mutemo uchaita sei, asi zvinohwadza nokuti mupwere anenge ane makore mapfumbamwe paribe chaanoziva, asi wari mawakuru. Rekai wamutukudzi wazoimbe kuti totsiurana pachedu. Izvi zvisvinuba izvi. Tinoramba edu tichindofara kuti mapurisa ari kuzosunga vanhu, asi tamirira kuti timbwe kuti waenda mujere pokare kuti wachekiwa wakabva wazvipfidze izvo zvapera ipapo. Kanzuro yeguta roBulawayo yati yakutanda kutakura nomanyara nguva dzousiku. Tiri kuramba tichiwatenda nokuona kusvinuku nokutoti dzimwe nyika dziri kunze ndizvo dzinoita munguva yousiku ndonguva inotakurwa manyara, nokutoti zuva rese manyara anenge achindounganidziwa nokudini. Tamirira manje kuti tichionewo kwedu kuBuja kuti vanozvikona chere. Heno mabi yangu kwedu kunondoita kunge kuribe kana kanzuruyo unotosaya kuti wanenge wachimboitei zuva rese takataka gore rese rinosvika pakupera paribe kana chibodzi chamunenge muri kumboonawo. Rekai hedu tigoita kana pfenyuro kedu kae kanenge kachiwavhuzvunura kachiwabvunza zvese. Mira henyu muone. Wamuturi Ncube kwai wagonziwo wachagopa mureketo wawo wokuti akaidziwa kozvo mari iyo nyika gogore rinouya sondo riri kuuya ri sondori zuva rochi24 mwedzi uno unova musi wechina sondo riri kuteerayi
ndipo vanenge vari kupa. Tichagokupai zvizere kana tazoziva, asi garai manhadzirira kuti tinenge tiri kuita kupepenura, kupenengura, kuvhuzunura zvese nekuvhuruza tibva taziva zvese zvavari kureketazvo. Tinenge tichindokupakurirai maziso edu nonzewe dzinenge dzakaita kuti ngwangwangwa. Tiri kufara kuti kuno mumwe mubvana wedu anotamba mutambo wekiriketi anonzi Anesu Mushangwe ariko kuNew Zealand kuAdelaide ari kuita tusvinu. Ipapa panyasi anga achitonzi mutambiro waaita kuita kunge ndo mutambo wacho wekugumisira. Aiwa zvisvinu, rekai zvirambe zvakadando, tiri kuramba tichizvitenda idi. Dai zvatoenderera mberi waita kuwanda peno mutambo wekiriketi wabvana wedu ungasimukirewo zviri nani. Tinenge tichikunyepai zvizere zvinenge zvichiitikazvo. Premier Soccer League wagobudisa mazita avanhu vari kuti ndo mazita watambi 19 wakatamba zvakamwisa mvura gore rino. Kwaindi Brian Mam, Derek Murimba, Eli Lunga, Frank Mukarati, Gift Bello, Nelson Chadja, Tinotenda Benza, Wallace Magalan, Walter Musona, William Manando na Divine Mhindirira. Rekai tigoringe kuona kuti mbane achagogadzikiwa kupuwa kamukombe kawo kaya kavanopa anenge aita uyani wakanyanyitsa gore rese. Tinenge tichindokunyepai ipo zvinenge zvazoburikira. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Vamwe vari kupotera kunzvimbo yeSouth Africa kuguta reCape Town vanosvika 500 kwai vari kuita kugara vachiita kutobola manyerere nomuromo, zvinhu zvinotoita kuhwadza. Kwai nhamo yavakatiza kunyika dzavo ndiyo pokare yavari kuringana nayo ipapa. Zvakaita kuoma. Chiri kutohwadza kutoti kutori nevamwe wairi watatu wokuZimbabwe varimo mukati imomo, nekuti wokwedu wari kusaikaba nzvimbo dzakaita kudare. Unoita kusaya kuti kohoko naye wakomana zvichiramba zvichidandi. Idi dai yawe wagotipindurawo zvaita zvakanaka kunyika kwedu. Vanhu vese muSouth Africa kureketa kuno vari kuita kufara nozvaitika nyasi. SABC hwaparura zviri pamutemo. Dandemutandirawo rinoburitsa zvirongwa zvavo zvese waritenza kuti SABC Plus. Tiri kuramba tichiwatenda nokuratidza gwara rinofanira kuitiwa. Wedu wozoti BC wari kuzvikona baizvo wari kutozvitadza. Iwo SABC wabva wanhadzira app yawo inosenza zvokutoti unokwanisa kutetekera nhepfenyuro dzese dzoredhiyo pabodzipo nokuona zvirongwa zvese zvopachivhitivhiti. Zviita kufadza kumwisa mvura chaiko. Aiwa, rekai tigokopawo dhoiri rakanaka mumazuva anoteera ya. Toramba tichiringa zvinenge zvichiitikapo. Tindori muSouth Africa pokare waPatrice Motsepe muzvina mabhiriyoni mari yokuAmerica agoreketa kuti ari kuda bazvo kupinziwa munyaya dzokuhwira masimba nomukwasha wache iye Cyril Ramaphosa. KuANC kuLimpopo wakanga wati ndo wavari kuda kuti agoende koitawo mutungamiri wenyika ikweyo. Iye abva ati aiwa ndikuzvidaba izvozvo, kwai ndiri kunetseka nokurana iyo kafu kuzoti nyika inondikurira. Rekai hangu ndirambe ndiri kumabhizimusi kwangu. Akona haachabva arambira mudenga, nokuti vamwe vaigona kundoti asi wachizotadza kuringana usuno mukwasha ache. Heno mabi hangu. KuNigeria kwai kuchagobuditsiwa mafuta oiri aribe kupepetiwa akawanda nozviuru zvamabhareri zvinosvika 255. Kwaizvozvi vari kuzviitira kuti mutengo wemafuta opeturu uderere kunyanya kunyika dzoAfrica dzinoramba dzindokwidzirwa mutengo uyu. Toramba tichizvitenda. Kureketa kwanyasi mutengo wemafuta aribe kupepetiwa uyu 100 maritara akutoita $40. Tafara nazvo chaizvo. Asi muchaona kuti kwedu nyika inotopera nditinozopedzisira kudzikisiwa mafuta aya kana atanga kudzika. Asi paanondokwira nditinotanda pokare kubva takwidziwa. Idi zvakaita kuoma, paribe chisvinu kweduku. Rekai tirambe hedu takaringa. Kwaiwo European Union wazobvuma manji kuti wachazotipa bhiriyoni rubodzi kunyika dzese dzomuAfrica nedzimwe nyika dzakaita kuvhiringidziwa nonyaya yekuchinja kwemamiriro okunze akakonzerwa naiwo wakuru wokunyikadzo waiita zvinhu zvisirizvo zvinokuwadza nharaunda. Toramba tichitenda. Ipapa wabva watoingidzira zuva ribodzi iyo musangano woCOP27. Toramba tichizvitenda izvi.
chikwata choManchester United chatoticho chagoringa kuti mutemo magweta acho anoti kudini wanokwanisa kuita sei mushure mekunge Ronaldo apa mureketo wache. Pakaita kunyangariwa chaipo, wakomana aita kuvhuruvhuza asi ari kubva aziva hache kuti pache papera kana zvese zvokunzi kakotokoto nevanhu veManU zviya zvaakutoenda musango. Asi rekai tione kuti zvichapera sei. Dai ari mumwe aitoita hache kujamba kumedza chaiko manzwi acheya nekutoti aiwa anodaba munhu achiri kutambira chikwata chibodzicho. FIFA waita zvisionekwi zviribe kumboreketiwa kana kumboitika mumakorea ese. Kureketa kuno kwai doro iwo wanoda home mango nomupetayu wanenge wachitoita kuvhiringidziwa kukataaku nokutoti kwai kunhandare kuneyo chinotengeserwa iwo maVIP basi ndo anenge achitengeserwa bhotoro ribodzi richiita R250 omarandi. Pakaita kunyangariwa. Asi wamwe wese kwaiyo munobvumiwa bagotenga hwawa apa munotenga basi una pamunhu mubodzi. Pakaita kunyangariwa. Unotosaya kuti ko wendo huno vanhu vachafara nei nekuti hwawa ndo hunoita kuti wasifare makorea ese. Ticharamba takaringa. Kuchanakidza asi kuchihwadza kuchibhowapo kare. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Takadaro mabuja tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.